chiri kuti kudini inzwa muri yeZimbabwe ndapindira mugokwe kwa Chief Njelere nyaya kwa Chief Njelere Sabhuku Tizora nyaya kwa Chief Njelere Sabhuku Tizora pane zvinhu zvinogona kuti kanganisa basa pakushanda yes pane zvinhu zvinogona kuti kanganisa basa pakushanda pane zvinhu zvinogona mweya madzinza mweya vatakati Nicodemus Deni Oroshi uri pinifo famba nehama yako vatorwa siya Deni Oroshi icho kwadi muri yeZimbabwe zvazoitika ipapo ndezvekuti pane murume ane 40 years dzekuberekwa yes Baba Isabel pane murume ane 40 years dzekuberekwa murume uyu atori neshopu yake abva ashedza mukomana 19 years aita kapisiwe kake anoshedza mukomana yeye akaita kapisiwe kake anoshedza mukomana yeye yezvo mukomana uyu ari kutomuruwane kuseri kumuita mudzimai kusvikira azoita rimwe zuva raakatoenda kunorara kumbe kwemukomana uyu 19 years babava 40 years but babava vane mukadzi mukomana uyu hana mukadzi ndiani aitwa mukadzi mukomana nababa mukomana aitwa mukadzi nababa paisedzwa nzvimbo yaumbweta kabasa kapisiweki kusvikira atozoenda kumba kwacho ndokurara overnight nokuti achitaura mukomana kuti babava vakatamba neni 8 times vachindiita mudzimai okay so ataura ari kumba kwekwezivanzi mndara ai ndaneta nezvamuri kundiita hapana mukati chaenda no ndatizira pa no through road no muri yababa wawo iri kupi paenda mukomana baba enda out nebasa okay aiwa baba ndo vakatobva kumba kwawo kuenda kumba murumu kumba kunokomana ndo vaenda kumba kwemukomana vaenda kumba kwemukomana usiku mukomana ati mndara zvikanzi no problem omakiza wotoenda kushopu kwangu unotora mari yese yaunenge waona pane cashbox yakadai so kune cash wotora zvako mari yese iri papo woita sei wobva watora wobva wadzoka kunoko ari kunyengetedzwa because kumba kwakati azvaita mukomana tiro makisi abuda so paakabuda mudherumu ndobva ati dhoo rake nekunze kerekeche achibvakira mudhara mukati uyo kwasapu amai kumagunde jekesa musutu kumagunde kufamba uko akanaka kwasapuko sapuku ndauya ndanzwa yakadai sonya yakadai vanhu ukadai vakomana hatai ikoko vakomana vatoki mumunda saka ziri nguva idzi manheruka vabva vaenda mukomana anzwa kuti yakutwa panze baba vakanzwa panze mavhoisi ana sabhuku otonza kuti akati zvadhakwa ndezvangu izvo uyo abvabvisa bhandi remukomana andimba munembeza mukomana kwakubvisa bhandi haka muhuro uyo azvikoshekera vanhu rovajova komana unosvika nesevakomana vataibuti ndobva mbunzi pasi bvi ndobva wamboenda mweya wakatomboenda time saka baba vanga vachida kukometa suicide vaida kuzviuraya nenyaya kuti vabatwa offside nguva chine ndodzishoma nguva saka nyaya yakafamba sei nokuti sabhuku akaudzwa handiti yakatozoenda kwa Chief Njelere ndichabata chief wangu manje Chief Njelere ikatopinda mairi kutodzoka futi musi wa8 but mapurisa akatombodanwa pane kutaurika kumwe kuri kuda polisi mukomana paakapiwa makisi kuti aenda kushopu haana kuenda haana kuenda kukashbox akaenda kwasabhuku Zimbabwe regai tidzoke tichitora kanhare dzenyu mushure mekumupita muchitoro nevasawira vedu ve1 Electronics pure quality no deception 18 minutes to 12 ndo pafika nthawe pari manje chokwadi mukoma KB patiri kusangana musi wemanje ndini nyaya yepamhondoro yemuchembere vakaoneka vadonhera mumugodi chembere vakazoonekwa zvavo vasina kupfeka ndine urombo wakazoshaika vakaonekwa vasina kupfeka ende vakazoonekwa kuti iwo tsvimbo yavanofamba nawo yange yakabaya patsafu yakakrosa nemukati kubuda kuseri vaonekwa vari mugodi asi vakazofa zvavo tobvapo gokwe Chief Masuka kutengi 1 yemukomana akabva kurokoza mberengwa achingodzika bhazi ndobva abaya mukomana nebanga achibva afa pamurewa pa44 apa yemukomana akazosungirira mushure menyaya dzekurombwa idzi amboisa muya pamhepo kuita sei
zviriko zvakari pamurewa nemusi wemande tinenge takadzipakata tinenge tinadzo